Zimbabwe! Download a video and I have Facebook, guys about YouTube. No guys are local about police ban MTC breaking news. Karamba kuita logo kunokunyenyene tu.
chete zvavadire kana kurokovachira. This really shows that we have a challenge in Zimbabwe. A challenge whereby the ground is not level. These state apparatus, the police to be specific, they are aligned with the certain political parties. There's a rally in Gokwe. Why are they not questioning whether Mnangagwa has a letter or whatever the shit? But now, why is that the law applies to only one side? Why is that they use the law to try to silence the opposition? We are saying no. Allow the people to exercise their constitutional rights, to exercise their right to freedom of association. Vana vauya nekuda Chamisa, hapana wavarova, hapana wavatuka. Ngavasangane na Chamisa wavo. Simple.
Shanduko Zimbabwe. Simuka. Shanduko Zimbabwe. Shanduko Zimbabwe. All right, vabereki. Takuda kuita zvinhu zvakaoma pano. Yes. Isisu mapurisa ati confused. That's my last statement. They confused us. Tafona ko Harare, maloya said akaenda ko High Court kukanzirala haina ubaniwa. But we are now worried with the police who are now coming to get Urikuzviona katikurambidza uta musangano tikurambidzwa. Hanzida. Takurohwa netega amene uri kutambidzire. Makuseni tamboenda uko tadzingwa, taenda uko tadzingwa ubva kudzinga futi. Yo vakuru wenyu vanoti chive patei. Avari kutaura kwanzi kuhead kuHarare kufanira kumbosainiwa mheno signature kuti paitwe rally. Asi mabhazi abva kuno ukaenda kwaID nemagonyeti aenda kwaID. Saka muchavamirira. Apa pana kana mhirizhonga yaitika saka rungodzingwa chete. Hauna tingatimbodzokera ikoko.
yani Ari kuti matega sine mava Israel right trakiri kutoti shungurudza izvi. hanzi nda kwanzi tisauya Zimbabwe tisungura sei kana zichidai sei zvavanda matatu kamai. haya imi hamuna kunzi musaite rari taenda tikaikoti yatibvumira kuti tiite rari tinda apa go ahead tiuya apa manje tangotevererwa nemapurisa bva tichingopinda muno mapurisa anga akangotidai nemota dzavo iwo vakakiliya mapepa saka hatisi kuziva kuti tadi chimwe chiri Israel chiri kuhenga uko kusoroko ndo kwachiri chimwe chacho chimwe chiri kuno mapurisa akazara pesi pesi vaibvumirei saka nevaisoti toita sewo nevanhu ava nevakomana vanhu hatisi kwanisa chero kufamba takutonetsewa nenyaya yekoti Gokwe hamuiti rali kwai nekuti kwai Gokwe yazoshamisira zvakadii isina Chamisa muno mugokwe ende kuchi president kwende muno mugokwe muZimbabwe pasi resida Chamisa tinoda here zvatinoda kuita tinoda sarudzo yedu tifune nekuti mutonge maguva mukuzai mutonge maguva vari kurapa saka zviri kureva padai vatipa futi iwo tadzosera takutoda futi iwo nezvuriwa kaisusu isisatamuna zedu isaatinamure futi vasoja vanhu Silvester. Never really. Right, good footage. Hello. Yes. Ndebi. Ndotarana. ndikasvika parobot ndichienda kuharare ndinge ndiramba ndiri straight